Surplus kunonzi kuikwatiri South Africa. Shaka ziti South Africa. Ndoziva kuti South Africa ndoziva. Asi ndikubvunza nzvimbo yatiri. Cape Town, South Africa. Ndoziva kuti Cape Town, South Africa. Asi ndikubvunza kuti chitsuwa chatiri chinonzi chinharaunda. Ndorowana zvokuti chitsuwa. Vanoita zvechitsuwa muno. Chimuzoona. Saka vanhu vese vangotibvunza apa. Uchifunda vanhu kumushauri waingoti uri. Wavati uri. Yangoti ndiri Cape Town. Yango wachiti kapa ndikuti ukapa. Pachembera chako chokugadzisa zveguma. Ndaona Tino unopoma playing cards. Na Tino. Kana kanosuya mumba mwana kachiti ndo mafuta ndikanosuya. Okay, kunaka. Opposite number shaka. Okay, kunaka. Cheni. Ndopoma playing cards. Madiyo kuenda mega. Hautumiki zvose. Ndopoma playing cards. Ngotadza kunopoma playing cards. Ndamdikiwa kuti kasire ku chito. Zviri chimbira chake icho ndi fambisa iwe playing cards uri iwe ku apa makadzi akatumwa vakawandisa pane mukadzi kuita maplaying cards kuite makadzi aya makadzi cheo nonyara wasvika uonika makadzi ata apada question mark pada kubvunza nyaya Blase mati memory card rekanoti makadzi ede kuona ndisonyatsoziva unonyara akawasvika wodhonza takambotamba memory card pano kana mapictures takambotamba mapictures pano playing cards ndopa maplaying cards okay chigwe iwe maplaying cards ndati mai maplaying cards saka chikunetsa chigwe fana mazuva ano dambudziko saka apo wakandibvunza kuti ndiana ari kumada ndoti kudii mai zvikuda question mark futi zvikuda kubvunza unonyara Blasen ndoti here ndimi kumada nditi maplaying cards noti ndatumwa naBlaza ndipe maplaying cards asi ndoti ndimi kumada umorese vanhu ikoko asi ndimi kumada asi umorese vanhu tirizefa chii chaicho apa kuti andimorese vanhu indoziva kuti kunokuva nomoresana uchita sei ndoti bestino haindiri makadii henga aiwa kana vanofanira kuuya vega Blaza ungambotipinza bhizi yakadai hazviite vanouya vega augonopinda nekoko pakatoipa Blaza ari kutojamuka hanzi uya mega kujamuka ndiendeka chava chikwereti chandikanzi uye woga azoyemeka saka watadzangopiwa maplengas kuti andipe maplenga ndo zvado kunyima izvo kuti ndinde ndoga ikoko makwata ndinokwata chi ari mazvoona mai makwata kuti ukwatei muzoti rumwe runako soruneka pavanasikana soka runototi isu varume titambire kure une makwata okuenda ndinototi ndamwari kana wadombosvika ndemeka Blaza ndori safe Blaza wadombosvika padhora wadombonoka chaizvo azoyameka zvakaoma hautomika handifungi wadombosvika handifungi kuti wasvika tinonoita mushonga chaanonzi mashonga mubana chao aiwe tino asi chingopaunoya mumba umu uchikumbira mafuta ndakambokunyemaini kozvauyasaiikona iwe iwe mufana wangu ndamutuma panapa kuti ndopamaplaying cards natino wakuti hanzi Blaza ngavaveveka usadaro shaa ko munhu wopa watuma panomboya munhu kapana zviri dhana asvika pano hapana munhu auya pano ora iri kumira ndimira ndii